Ati ndatopfeka katumashati twemahore twe. Mahore kaunawa. Handina kune simba rekuunza mahore mumba mangu. Ah, kashati kehure aka. Uri kuti hure here munhu? Okay, ndingapedza nguva ndara kuzorara. Saka unoda kupfeka zvechihure zvekuti unoda kurara papi paunorara nani? Ah, iwe mukazotanga kuzviita izvi izvi. Zve? Shani. Izvo kazvoda kutedzera Kutedzera upi kwaibva pe ndorara. Structure ari nani. Iwe. Structure ari nani zvine basa rezvekuti structure shamwari chandinoda kurara. Siyana. Apa mini manje kupfeka nemunhu asingagezi. Ah. Ah. Nezvakuita sekuti mashura tiri Continue nelife yako neyo. Chiko ne. Continue nelife yangu kuita sekuti This is my bed. Aiwa aiwa. Unotora advantage yekutofuka zvemubhedha unoenda wako. Chirunga svori pasi ndini maive panapa. Mudumbu mangu. Au. Oh, eish. Iyo maiti. Chi. Kudi. Uri kufudira munhu. Ah, iwe. Ikumbese rake. Problem yako ndeyechiko? Problem pachi? Uri kufudira chiko? Ah, iwe usandijairira. Shamwari mbeta ndewangu magumbese ndangu ndakatenga. Miti mambogezo here hari yenyu. Ndikudzemure. Hayi iwe kani iwe chiko nene. Siyana naye mani munhu. Saka chero kana muchanhuwa. Siya caregiver kana ibo musiyana naye chiko nene. Unouswa maningi kupinda pakati pano kana chiko. Ndotopinda niwirwai. Ah. Mbona munogeza iwe? Ah, naye. Ine munogeza. Iyo. Ine munogeza. Gezo ira senda gezi. Mambeta pese pakunhuwa manje that's because of you. How do you expect me kuti iwe maiti ah maiti so ah wakomana ka. Eh? Una caregiver kutadza kana kuto relax. Ngabve. Ngabve. Chinokutadza kuti ungobuda ungoenda kundotora shower Chinokutadza kungobuda chiko. Ini ndiri kunhuwa nhuirwai kana mada kusvote kana budai. Iyo nyaya yekuti iya muno maabude ka because haanhuwi. Eh. Una kutovhara muno. Nganhuwe. Ah maiti. Nandibude boys mbedha wangu ndinonhuwa. Ine ndatoregedza kupukuta kuseri uko nekuti nainzwa ndikuya muno murimo. Handi munoda kurara sere kumbedha usiri wenyu. Ya, nhuirwai. Mbedha usiri wenyu uri wacho. Mbedha uno this Ah. bed belongs to every wife who is here. Eh, every wife. Eh. Inini ndiri pati yewife yako saka ndinonhuwa ndiri muno. Aiwa toda munhu anogeza. Hai papa ndopane nyaya yako. Yes baby. Ah, iwe, iwe. Usandinyangadze kutonherwa. Ibva pa iwe. Usatondinyangadze. Iwe utorela kuti wakatorera pamberi. Dai chikuru mu watorera pasi kana kutoilet uko. Uri zvinhu usatondinyangadza ndichida kurara mani. Bwedi bwedi kuita sei? Kune chando kuna Chando chikovhara muromo kutora newe rewe. Kutonela eh, nuirwa. Andinoda murume munhu. Murume munhu mukadzi wemunhu anonwa nuirwa. Ndozvinoita vakadzi vevanhu izvozvo. Ndoda kutonwa kusvika mheno. Ukaona wakunzwa kutonwa nemwe mukadzi kazviti. Iwe nyararewo. Makumisa kuti munorarika sei? Ehe, muchabuda. Nuirwai. Saka tobuda zvetu tonorara somewhere else. Ndongotera ini as long mungori imba yangu chete muchanhuwirwa kusvika emi. It's okay. Handiri kunwa. Regai anonhuwa abude. Aiwa kunhuwa. Munhu achamutswa nemafuta chete. Anonhuwa regedza abude. Vasinganhuwe kararai. Rarai ka handini ndinonhuwira. Eh, matenga magumbeze here naye? Chiko newe naye. Sei gumbeze rangu munotenga magumbeze regedza ndizvindarira. Vanonhuwa anorara pasi nei munonhuwira zvenyu. Bati onai. Chii? Hey, spider. Vanenge machiruma chavo. Chiri kubva pamunhu ichi. Vakomana. Chabva pana maiti. Eh, chabva pana maiti. Ha, maiti. Eh. Chipo. What's wrong, baby? Ndikunzwa futi kuda magaka neminzwa. Ah, manje this time usiku unowu twakwana kuti manje be patient enough wanzwa mangwana makuseni that's the first thing chachada kutsvagira wanzwa eh so just relax ungoita patience ndoziziva kuti iwe kana wada chinhu zvako chako zvakaita pamabhanana zviya zviya miti miti mazondiparira mwana zvakaoma chiko baby chii eh zvakutoita serious here Ndikunzwa kuda Nhopi. Ah, nai. Okay, give. Nhopi yacho toiona kupi this time? Eh? Don't worry, I will organize everything tomorrow, auntie. Ndikuida izvezvi. Toiona kupi izvezvi? This is midnight. Eh? Don't worry, thanks. Ndikuda nhopi nedovi. Maiti. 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 Ita plan ita shamwari. Uzvinzwa here? Can you make a plan please? Eh? Kunzoda nyama yejirenyenje. Ah, naiwe jirenyenje racho rinooneka kupi? Ah, mishika nai chiiko nai baby. Eh? Ndokuti ndikwanise kurara. I'll make a plan tomorrow wanzwa. Zvese zvauri kuda mangwana ndokutsvagira. Majuru anowanika rain season kaisi rain season ino. Eh? Chinyatsofuka. Kuri kuda kwako iwe maiti chete kukonzeresa kuti munhu ave nemaproblems kwaizvo. Ndaitongotyira kuti pamwe maybe mudomo kwako chichichi. Aiwa, no, no, it's okay. Let me bring it. Oh, thanks. Dzakarongeka. Kuti mukadzi wa. Fati. Sabati aishota uchatondini. Mubvunzo mubvunzo wabva Tine mwana asi unondiudza kuti ndiri kunhuhwa ndirambidza kurara pabhedhi newe iwewe. Apa unonzwisa tsitsi ka. But ati hee mukono wetsamba rapfuta hee kamusoro kanenge keshiri uchindiwanzira. Sweetheart, handei tambe here? Iwe haudiitwa majokes nini? Ah, kutamba waina ndokutamba ikoko. Ndakakupa a lot of chance kubva kudhara and I've been patient enough. Chifunga kuti pamwe maybe you are going to improve or to change. Mamwe matauriro aunoita so haana kana love. Anotondiita put off. Haana kana unoziva kamwe kabhati kerudo kaika. Unotonzwa kuti uyu munhu uyu haana kana love and haasi kutombokuda. Wazosangana nemumwe munhu wekuti anobva afila magaps ese iwayo. Unonyatsotanga kuona difference unonyatsoona kuti ah, this is love and this is not love. Unoziva kuti caregiver yuka I just feel like she's everything. Ari kufila magaps aya aya ndonyatsofila kuti ah, iwe kuti ndikutaure newe unenge uchingondijinyura uchingoita rough. Kugeza kwachona kunenge kuchileka, smartness mumba inenge ichileka. Kugeza kupi kukontaura ingoni ndogeza but ndopane problem yako ipapo. Unonditi one ndinonhuwa handipukuti he chino chino munhu ane ruchiva ane ruchiva chero ndikageza zvinenge haumbozvioni ini ndatongoziva kuti une ruchiva ende haundidi ndizvandatongoona. Maiti Tiri kudii? Chekutanga magetsi washandisa ndangu. Kapu yacho iwe kuti bwachi. Taigirwa tika kuti Saka ikapu yako. Ikapu yako here? Chero uri wakatenga zvaiswa mumwe. Kapu yemba munomu ingori kapu yenyu. Sha, kapu haisi yako. Kapu kudii? Kuye wadi unonobikira kofi yacho, wadi umuka kunobika kofi yacho. Nani chimuka chidaendawo? Usachembere pauno, Iwe, chemberai ndo inonzi care love iyoyo. Andikunzwa here? Kuchena. Sha, magetsi ashanda ndeangu. Eh, magetsi ashanda ndeangu, but kana ndeedu kana tese muno. Saka ndoregedza kubikirwa kofi. Wadi kuzviita iwewe. Wadi kundibikira kofi. Wakambozviita here before izvi? Kutambiswa kofi kudii? Yako iri nzara seregu. Kutanga rimwe chimuka uchidya oma 5 euro. Just because you want to izvozvo. Ndakuti wewe zvakuda kuita jealous. Auye nekapu yausi. Ah, iwe shamwari unza kuno kofi mani iwe. Kudii? Mai problem yangu ndechiwo. Kudii? Hausi kuzoinwa magetsi ashanda ndeangu, kapu ndeyangu, ndinoita zvandinoda. Unofanira kuchitomutenda kuti thanks wakwanisa Thanks kubika for what? tea. Murume ndewake. Kofi inotobikwa murume unotobikwa. Iwe. Zvamakuita ataida kupokanawo nazvo. Wese ndonga ndasiri kutaura nemi. Zvamakuita ini ndatanzei baba vakararama kusiyana naye. Ndakuvapa kofi vakati vanofarira kofi especially early in the morning ndozvandaita. Yeah, Asi imi makutange muri kurwisana nazvo. Zvinobuda izvi. Remember kuti wakauya uri musikana ebasa pano. Hapana kwauya wakatakura kana makapu musikana. Wanzwaka? Hauna kuuya nemakapu, hauna kuuya nemaspoon, hauna chako. Chako pamwe chauri kureva idzvinyu riri mudumbu mako ndochingave chako chete pano nemadzibhachi ako ari kuseru. Haikona kuti mwana wangu dzvinyu iwewe. Iwe nyarara sora newewe. Maiti enda uri rafi. Pamusoro maiti muchakumamatsva. Pamusoro yekudii? Maiti Kapu ndeyangu. muchakumamatsva. Kapu ndeyangu. Please can I have coffee to drink? Can I have what? Coffee, Hapana I want coffee. chandikukupa. Maiti muchakumamatsva. Chandinoipwanya kapu Maiti ndeyangu. mukundipisa ka. Itsvo iwe uri kuibatsirei? Maiti usapise munhu mani iwe. Alright, Maiti. it's okay. Itai zvamunoda kuita. Ukapengereka nebenzi newe unoguma wabenzi. Saka ndini benzi. Iwe ndiwe benzi shamwari. Wanzwa? Unoyamba paya unoshandisa zvinhu zvavo wotora murume wemunhu futi. Chii chakadaro? Chindipaka iwe ndinwe zvangu. Kukupa kuti wadii? Munotsva. Munotsva maiti. Ndokupisai maiti kana muchiti. Kune maiti mukutorera. Tanga rino uchimukira tii? Maiti dzako dzichiri kunyatsotonza muche musoro. Amen. Yauno yaona zvako. Handi une nzara. Chiwa unwe tii. Ndaperera. Saruperero. Uya unwe tii. Handi une unoda tii sire. Zvakaoma. Handi unoda tii. Yaunoitika. Inwa. Iyo problem yako ndeyeko iwe. Inwa tii. Wazonya kuenderera manje maiti iwe. Ah iwe mani iwe. Iwe. Ndo. Paza musoro wachinzwa. Muti handidi zvengozi mani. Ngozvikuita serova. Ah, iwe, iwe. Barure. Baba mani iwe. Newewewe. Taura. I don't want peace. Inini ka. Chini yakapera. Ndakuudza. Chini yakapera yekuti maifanira kugonera murume wenyu. Izvozvi makuda kumiridzika ini nekuti ndafa. Sorry mai mwana, excuse me. Ndinoga zita rangu rakanzi keke ndakakuudzai ndichisvika panapa nditi. Ndinokuudza kana shumba chehandichi. Zvinhu zvekupwanya makofi aya. Haa ndaona mazokandiro mabhegi nepamusoro penyika. Pejero dai matombopaka zvenyu matombonyengera ndione mwana mucheche. Unoenda kupi nemwana mucheche kuda kuita dzungu. Nonyepe. Oh. Alright, ndikutipe zvako zvekuti nezuro waindirova zvezve ndaitonyara alright chisabikiya noti ndichazokurekita Oh. ini ndaitonyara murume manje ndisingada kuitwa munhu ari bheji think shamwari usamunizira kuti nani ndotya urohwa newe wanzwa iwe uri amatuke ndakazvarwa 90s maamatuke vasati vakupangidzwa Akuratidza zvamatuke vanorema. Akukuririkita. Nonyepe, rega ndimire kuma-90s womira kuma-amatuke timboona Exactly. munomira chimbo nedove Exactly. Ndinokuta chero amweni kana tete. bhonzo rako harisati rasimba Oh, kana amweni unokarova alright ah good bhonzo rako iwo harisati rasimba rangu rakamachuwa kuma amatuke imimi mabhonzo enyu ngoti mune speed chete yekurohwa mumba otherwise you don't deserve to be in this house because iwewe amatuke ika waifanira kutozomachuwa munani ti 2024 kuma 2030 ndokwaifanira kuzomachuwa munokasikira zvinhu bhonzo iri harisati ramachuwa mai mwana mazvinzwa rakakasika kuchivika but risati ramachuwa Unyepe, Mazvinzwa? uchaona. 90 baby unobva wazviedza zvekuda undirikita sezvawaita zvezve this time ndotakuudza this time Oh, alright ndozvandiri kuti ndinenge ndichitonyara murume kwete nhanzi ndikutya ndati ndidzoke ndikuudza Ah, dauona, dauzviona zve. Nebati. Chipo ne. Andati ndiyakatira. Kuchiko. Nebati. Iwe imbo unotidhonza mani iwe. Kumira kani Cha yaunozve. kumira chiko unotaura newe chii? Sadaro. Chitanga unopfeka uko unototaura nini? Naiwe. Tora hembe upfeke. Ndikudza kupfeka uri murume wangu here. Aiwa, handisi zvekumanikidzirwa zvisina basa rese. Eh, Taura nyaya yako tinzwe. asa uchandide kani. Ezifo wakadyiswa na caregiver chii? Iwe handina kudyiswa na caregiver. Hakusi kudyiswa. Saka Rudo chii? rudo rusina kana mishonga kana chii. Kudanana chaiko chaiko. Saka uri kutaura kuti uchandide here? Ndopandinonyatsonzwisisa hangu kuti uchikundida kana kuti uchandide. It's what we might. Inini kutaura chokwadi chaiko to be honest, I'm no longer interested in you. And I no longer have any feelings for you. Kungoti iwe uri mukadzi wangu chete une mwana wangu handiti handingakudzingi. Inini panapa ndikutoronga zvangu zvekuti kana mari dzangu dzabuda kana dzandakamirira dzikaita ndobva ndatorwa zvangu pasi. Handidi kuramba ndichipostira chi time yako. Ah, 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 Shamwari, shamwari, iwe you are the one who- ndiwe wakatoita put off neunhu hwako. Utsvina unhu hwako kutadza kundirespect. Aiwa maiti I'm no longer interested. Ndokurespecta but Kudotanga kundirespecta zviro ndimanikidzira. handisi kumanikidzira ka but usadaro. Simuka maiti umbopfeka, simuka simuka ndonopfeka. Wana kuri kunzi dai uri Usandibate. eh, Taura nyaya. nhai but unobva wandirambidza kubata here? Uri kuti chiko taura nyaya, taura nyaya yako, taura nyaya yako uri kuti kudii? Ndiri kukuudza kuti ndiri kupa rudo nemumwe murume waifila sei? Ah, shamwari, kwandiri inini that is not a problem. I don't even give a damn. Unogona kunopiwa kurudo rwacho nemumwe murume iyi. Kwandiri it's not a problem. Hayi wakandisiye kana izvi Come on, iwe iwe iwe. Siyana nini? Ya, uku ndokuparira kwemba yangu manje. Munhu yakadyiswa chii chikuitika paari? Ah, zvanyanya manje isu Vanenge vari mubedroom caregiver nababa wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona aiwa caregiver trouble maker.